vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim, Facebook, Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Hei zvakangooma hazvo vedu we. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Ndichange ndichizokunareterai. Hanzi makadi zvenyu mukomanashi. Inini ndiri mudzimai akaroorwa uye ndine vana vangu 4 but nezera rangu mukomanashi hamungambofungidziri kuti ndingatoita vana 4 ende vana vangu ava vari 4 ndakavaitana nababa vakasiyana siyana ende mukoma inini ndakakura ndichigara navatete vangu. Vatete vangu kutaura chokwadi vainge vari muRoyi. Vatete vangu ava hanzvadzi yababa vangu ndakatanga kugara navo kubva pandainge ndichiri grade 5. Saka vatete vangu ava ndo vakandipinza mune zvinhu izvi zvokuRoyi. Ndaingoti kana ndikamuka kudai ndaibva ndaona kuti ndinenge ndakatomira navo vatete vangu but ivo vatete vangu vanenge vaine shamwari dzavo dzepedo avo vavainge vachiroya navo. Chakandinetsa ndechekuti kubva zvandakatanga kugara navo vatete ava vakabva vazondirambidza kuti ndinge ndichifuka machira kana ivo vatete vainge vasingafuki machira awa magumbezi awa manormal. Ivo vatete vangu vaingotora kamucheka mukoma kekuti munhu ari normal kana ukamupa kamucheka ikako kuti ange achifuka munhu anokwanisa kuto fane chando usiku hwose. But ivo pandakasvika pamba pavo vakabva vandipa machira maviri vakabva vanditi mamwe ndo andaiwaridza pasi mamwe ndo andainge ndichizopfuka mukoma. Ndakapiwa micheka yeblack nemicheka yered ndo zvandainge ndichifuka izvozvo mukoma. Ndakazotanga kungorota dzimwe hope dzekuti ndainge ndisinganzwisisi. Most of the times ndaitorota ndiinavo vatete ava nevamwe vavainge vachiroya navo tiri kumakuva kana kurota hope dzedze dzekuti kana ndikarota munhu so ndichinetsana naye munhu iyeye anongotanga kungorwara kana kungoti tinozongonzwa zvichinzi asangana nedambudziko mumba make kana kuti mukufamba omo anenge abirwa mari nembavha. Izvi zvaingoitika kana kuri kunzi ndinenge ndaswera ndakatsamwira umwe munhu. So mukoma zvinhu izvi pazvakaitika ndainge ndisinganzwisisi kuzosvika vatete vangu manje vachindiudza kuti vainge vachida kundipa chikafu chekuti ndinge ndichidya. Musi wavakandipa chikafu chekuti ndinge ndichidya ndopa vakabva vazondiudza kuti vainge vandipa masimba ekuti kana ndikatsamwira munhu anokwanisa kutoshayika. There was this other time apo pandainge ndava muform 4 saka pakabva pazouya mamwe maticha. This was the time apo painge pachingoitwa maprotest maticha epachikoro pedu vainge vari pastrike. Saka kwakabva kwazounzwa matemporary teacher. Painge paine kamwe kamemo so kainge kari KGO. Kamemo aka ndakangokavenga mukomanashi apa vainge vava nenhumbu yainge yava kutovakurira memo ivavo but ndakangonzwa ndichingovavenga. So ndavavenga kudaro memo ava vakabva vazongoshayika mukomanashi ende ndakati ndanzwa kuti vainge vashayika ivo vatete vangu vakangoramba vachingondiudza kuti inini ndainge ndava nesimba rekuti ndinge ndichikuvadza ani nani zvake uyo anenge andibhohwa mukoma. Ndakazotanga kutorera vanhukadzi varume vavo ende ndakazotanga kunotisa kuti murume uyo anenge agere neni murume iyeye anozongotanga kungorwara achizvimba mabhora ake zvekare achizvimba sikarudzi yake. Zvinhu zvose izvi pazvaiitika ndaishaya kuti ko chii chainge chichikonzeresa kuti yainge iri siki here but ndakazotanga kuunderstanda kuti izvo zvakaiswa mandiri navatete vangu ndo zvinokonzeresa kuti vanhu ava vandinenge ndichigara navo kana kudanana navo kana tikasashandisa dziviriro ivo vanoita sekunge vanenge vachitora hunye uhwo hwakaiswa mandiri. Saka hunye uhwo ndo hunozonozara mumabhora kuzonosvika mabhora azvimba zvekare nesikarudzi. Munhu uyu kuti ange achirarama iye haafaniri kuti ange achienda kuchipatara and it is very hard mukoma kuti kana munhu wasvika pakuzvimbawo sikarudzi yako obva wazviudza kuti handidi kuenda kuchipatara unofanira kuti unge uchitoenda kuchipatara. Saka kana ukangogara waenda kuchipatara kana ukanopiwa mapiritsi kana kubayiwa injection ndo runenge rwatova rufu rwako irworwo. Ende varume ava vandinenge ndichidanana navo the moment yekuti anongoinfecteka nehunye ihwohwo hunokonzeresa kuti ange achingoramba ari addicted kwandiri achingoramba achingomora hunye pamusoro pehumwe hunye mukoma.
zvinhu izvi zvakaitika for a very long time, ende ndega ndakazosvika pakuona kuti mapastors awa vazhinji vacho havatomborina kana simba zvachose sezvakamboitika pane vamwe pastor ava mukoma ndakazotovarota ndichitoudzwa kuti pastor ava he was going to get married but in the spiritual realm. Pastor ava ndakatovaona vachitochata nerimwe dhimoni. Zvakaitika kuna pastor ava zvakandivhundutsa mukoma because ndakangokaruka ndava kurota vatete vangu, inini navatete vangu nevamwewo vanhu, but vanhu ava vandainge ndichiona vainge vari varoyi vose. Tainge takaungana nekuti tainge takaunganira muchato wapastor ava, but pastor ava in real life vatori nemhuri yavo, but ivo pastor ava vainge vachida kuti vange vachizoitwa muroyi, vongoramba vachingoshanda vari pastor so that vasazowana simba rekunamatira vanhu ende vange vachizova munhu anenge achingoudza vanhu shoko renhema. Pastor ava pandakavarota ivo vainge vakamira kumberi kwedu, but vaitorakidza kuti zvose zvainge zvichiitika kwavari zvainge zviri zvinhu zvekutomanikidziwa, sekunge vainge vathreateniwa navatete vangu kuti vainge vachibvuma kuchata nemunhu wavainge vasingazivi. Chakazondishamisa mukoma ndechekuti pastor ivavava padhuze pavo pakazongokaruka paita sekunge painge pavhurika, nyika yakavhurika mukoma, ndokubva ndaona rimwe dhimoni richibuda munyika, richibuda mugomba umo. After nyika yavhurika, then pastor ava vakabva vazochatiswa nedhimoni iroro. I am very sure kuti pastor ava mabasa avakazopiwa mabasa ekuti vange vachizongohedhutsa vanhu. From there on mukoma ndakabva ndazofonerwa nevamwe sisi vangu avo vainge vagere kuSouth Africa, ndokubva ndauya ndikabva ndatanga kugara navo sisi. Saka sisi vakabva vazonditi ivo vainge vaine mumwe munhu wavainge vanzwa achiti iye ainge achida maid. Ndikabva ndatofara paya ndikatoti ndatowanawo kwekuti ndinge ndichiwana mari so that ndikwanise kuzochengetawo vana vangu. Ndakabva ndaenda kuya ndokubva ndatanga kugara pamba pemupurisa muSouth African ndichimushandira samaid. Iye ainge aine mukadzi wake, but mukadzi wacho ainge achishanda ari nurse kune imwe province. Mukadzi uyo ainge asingagarepo 24/7 ende vaiva vanhu vainge vaine kakunetsana. Ndichiona kuti murume uyu ane depression yake yaainge ainayo. Takazosvika pakudanana inini navo baba ava. Even though takasvika pakudanana mukomanashi, ndainge ndichizvizivira ndega kuti munhu uyu wandiri kudanana naye, iye munhu uyu I am going to hurt him, because ndaitoziva kutoti the more yandicharamba ndichingodanana naye munhu uyu ndichasvika pakumukuvadzisa. But nekudawo kwekuti ndainge ndava kutanga kudevelopa mafeelings for him, ndakazongoramba ndigere naye ndisingamuudzi chokwadi. Ndopandakazoona kuti sikarudzi yake yainge yava kutanga kuita masymptoms aya anoitwa nesikarudzi dzevarume vose vamwe vandakambosangana navo pabonde vachizonosvika pakunofa. Mukoma ndakaramba ndakanyarara kuzosvika ava kundirakidza kuti ainge ava kuzvimba mabhora ake, akati iye ainge achida kuenda kuchipatara. Ndikaramba ndikatsika madziro because ndaitya kuti kana kagara aenda kuchipatara zvinoreva kuti rufu rwake runenge rwatoswedera, but iye haana kukwanisa kuzvinzwisisa. Mukoma akazoti atanga kuenda kuchipatara akangoramba achingorwara apa nekusaidi ainge ava kungoramba achingoda kungoita bonde neni. Takazoregedza kuita bonde mukoma, munhu ava kusagona kana kutaura zviya zvekuti munhu ainge arwara. Pandakaona kuti munhu uyu ainge anyanyisa kurwara zvekuti anokwanisa kundifira, ndopandakabva ndazongorovera moyo kudombo. Ndopandakabva ndazongorovera moyo padombo ndokubva ndazodana ambulance. Munhu uyu akabva azoendeswa kuchipatara. From there on ndakabva ndazongotiza because ndainge ndava kutya kuti zvinokwanisa kuzoonekwa kuti munhu uyu ndini ndakamukuvadzisa. Iwo ndo nyaya yangu iyi mukoma. Zvinhu zvekuti kana ndikafunga nezvazvo zvinondirwadza mukoma, kuti I cannot fall in love and handikwanisi kuti kana ndada munhu ndisvike pakuzoenjoya pabonde zviya zvekuti tinenge tava kuita bonde tisingashandisirani dziviriro, nekuti kana tikangogara taita skin to skin zvinoreva kutoti munhu ndinenge ndava kutomutapurira hunye uhwo hwandinawo hwandakaiswa navatete vangu. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we shuwa kusvika munhu
kusvika munhu achisvika pakufa vahanzvadzi, makangonyarara zvenyu vahanzvadzi. Zvinorwadza izvi. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. I hope kuti sevanhurume tiri kuzvinzwira kuti sometimes when you meet a woman munhu akati maybe handikudi, pamwe anenge achitozama kutokusevha, nekuti ipapapa pamwe vahanzvadzi vedu vatori nevarume vekutoti vanoti kana vakauya kwavari obva vatoti no I can't date you, munhu uya wotorwadziwa. Izvo munhu anenge achitozama kutokusevha achitoziva kutoti kana mukarara mose it will be the end of your life. Akomana pakaipa. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostera nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndiri pakati pekuchema mukoma, ndiri pakati pekuchema about the things that happened. I can say it was 3 years ago. Zvinhu izvi mukoma zvandakaitwa nehama ndainge ndisina kutarisira. Ndakarasirirwa urombwa hwainge huri hwabamurini vangu. Ndakabva ndaita mhiko idzi mukoma ndakadziitiswa paguva rababa vangu zvekare nepaguva ragogo vanova vakabereka vana baba vedu. Ende nyaya iyi payakatanga kutaurika, ndingangoti ndini ndakauya nethat idea yekuti tinge tichizovakirawo madzisekuru edu vana gogo zvekare nababa vanguwo makuvana natete. Everyone akabva angoti mari ndo inonetsa, zveshuwa tinoda kuti makuva awa ange achivakirirwa. Inini ndine makore 41 ekuberekwa, ende pamakore awa andakagamuchidzwa urombwa uhwo ndava neimwe mari yakasviba but haina kuchena, ndeye urombwa. Mukomanashi ndakati ndauya kuZim, pandakauya kuZimbabwe mukoma ndokubva tatanga kuita maprocesses ose awo ainge achidiwa kuti ange achiitwa. Saka chakazondinetsa mukoma ndechekuti pane umwe mwana wabamunini akazongokaruka andipa chikwama. Saka muchikwama umu mainge muine zuda yakwaini riya ratainge tichiti zuda. Ndikabva ndanzi ndo mari yandainge ndakasirwa iyoyo senhaka nabamunini. Zvinhu zvakatondisekesa, ndikati naye mukoma, shuwa mungandipa zuda, munoreva kuti zuda iri richatenga here? Saka dzimwe hama dzainge dziripo dzakabva dzangoti mari yenhaka hairambwe, asi kana kuri kunzi unoda zvako kuiramba mari iyi, zvaunofanira kuti unge uchiita handei kuguva ravo bamunini. Kana taenda kuguva ravo bamunini then wobva wanoisa mari iyi paguva ravo. Ndikati inini sekunzwa kwangu ndakangonzwa zvichinzi kana usingadi nhaka iyo yaunenge wapiwa unofanira kuti unge uchienda wobva wazonosiya zvinhu izvo zvaunenge wapiwa senhaka kurwizi kana pane mvura inoyerera. And this is what I thought nemaresearches angu andainge ndakaita, but vanhu vakabva vangoti kana isusu mumhuri medu zvatinoita ndezvekuti kana kuri kunzi iwewo unenge usingadi nhaka iyo yaunenge wakasirwa nemufi, unofanira kuti unge uchingonosiya zvinhu izvozvo paguva rake. Since rainge ringori zuda, ringoriwo coin zvaro nechikwama chainge chakatosakara mukoma, ndikabva ndangoti regedzai ndinge ndichingoenda kunosiya zvinhu izvi, but I had a lot of questions. Ende zvinhu izvi pandakazviita mukoma ndakazviita in secret, mudzimai wangu asingazvizivi because ndainge ndiinaye nevana. Saka ndakangotorwa ndikaendwa neni paside ndokubva ndakonvinsiwa paya. Ndokubva tazoenda kumakuva kuya. Takati tasvikako kumakuva kuya ndokubva ndaburitsa chikwama chiya, then vanatete vamwe vainge varipo vakabva vati ndinge ndichiburitsa kakoini ikako. Kukaburitsa muchikwama ndobva ndaisa kakoini aka nechekumusoro uko kwakaradzikwa bamunini. Ndikabva ndanonanganisa, ndikabva ndaisa apo pavainge vachinongedzera zuda riya. Ndikabva ndazonzi ndinge ndichigadzika chikwama pasi. Saka ivo mukoma vakabva vandibvunza kuti ndainge ndisina imwe mari here. Ndikati mari ndinayo, manga muchida kuti tinge tichiita sei? Vakabva vanditi hauna here kana mari yebepa yauinayo? Ndikati hongu ndinayo. Apa ndaitotaura ndichitoburitsa wallet yangu ndokubva ndati ndingori ne20 US mamwe mapounds, so I don't know kuti muri kuda mapounds here kana muri kuda ma-US dollars. Ivo vakabva vati aiwa ndipe 20 US, but mari iyi mukoma ivo vakabva varamba kuigamuchira mukoma vangu ava. Zvavakazoita ndezvekuti vakabva vazotenderera guva rababa vavo ndokubva vazonomira on the other side. Inini ndainge ndakamira
on the other side vakabva vazotanga manje kuchiteverwa navana tete avo vatainge tiinavo nevamwe gogo ndokubva vanomira on the other side. Inini ndainge ndakamira ndiri ndega on the other side. Hana yangu ndopa yakatanga kurova mukoma kuti why is it zvinhu zvose izvi zviri kuitwa, inini ndini ndiri kungotungamidzwa pamberi, why is it zvinhu izvi zviri kuitwa, ivo vari kungoita sort of like karusarura ganda. Right now ndamira ndiri ndega on the other side of the grave, ivo vari on the other side. Chii chiri kumbotora nzvimbo? But mukoma, when you are in the situation whereby unenge usingadi kuita kuti vanhu vange vachifila out of place, uncomfortable, ndakabva ndangopawo respect gogo vainge varipo zvekare nanatete vainge varipo, because vamwe tete vainge varipo ndo vakatondidzidzisa. She was the one who was responsible kuti ndikwanise kuzosvikawo kuuniversity. Saka out of respect ndakangoramba ndichingotevedzera zvose izvo zvainge zvichiitwa, kunyange zvangu I was no longer enjoying this thing that was happening. Then ivo mukoma vakabva vazonditambidza $20 iyaiya vari on the other side. Ndokubva ivo tete vazonditi ndinge ndichigadzika mari iyaiya. Ndakabva ndagadzika mari iyi pamusoro peguva. Ndokubva vazofuratira ivo vakatanga kufamba vakanditi neniwo ndinge ndichizofamba, but I was at the end of the line. Vatete vakuru ndo vainge vari vapamberi vachiteverwa nanagogo kuzonosvika mukoma, then inini ndini ndainge ndiri kumashure. Inini ndakabva ndazonzi ndinge ndichizocheuka apo patainge tafamba kachinhambwe mbichana tichibvapo pamakuva ipapo, makuva emhuri. Ndakabva ndazonzi ndinge ndichicheuka. Mukoma vakabva vati wacheuka here munin'ina? Apa vakatotaura zvavo vachitoseka vachiita majokes. Ndakabva ndacheuka. Pandakacheuka mukoma, I think that I saw an old man that was sitting on top of that grave, but ndakangofungidzira kuti pamwe hallucinations. Ndokubva tatoenda zvedu mumusha. Takati tava mumusha, the moment that we were about to leave the village, tava kuda kudzoka kumba kwamama, ndakabva ndagamuchidzwa hari naamai guru. Hari iyi mukoma, it is very small. Ivo amai guru vakabva vangonditi hari iyi yakanaka kuti pamunenge muri kokwenyu kuchando uko, you can keep on thinking about home, this is part of your culture. Saka ndakabva ndatorakidza mudzimai wangu hari iyaiya. Iye akabva atoti ndinoida, I want to place it in my own kitchen. Saka hari iyi takazotouya nayo kuno kukumba kuUK, then mudzimai wangu ndokubva azongoiisa mukitchen, but 2 times mukomanashi hari iyi ichinyangarika until mudzimai wangu azongoita give up achifungidzira kuti inini I am too defensive and sensitive about hari iyi yandakapiwa naamai guru, because hari iyi akasvika akaigadzika mukitchen as part of her interior deco. But taizoti kana taenda kubedroom kwedu taizosvika hari iyi irimo mubedroom medu, and we started to have a match whereby we were accusing each other. Ndichiti iwe hari iyi yabviswa nani kukitchen, and iye she thought kuti inini maybe ndainge ndisingadi nehari yangu yandainge ndakapiwa. Kudzamara achizoita give up, ndakabva ndazongotora hari iyi ndikabva ndazoiisa mumacupboards and I just left it there. Zvakazondishamisa mukoma ndezvekuti one day ndakati ndiri kubasa, I was just sleeping zvangu, ndokubva ndangorota. Ndakatorota ndiri mubedroom mangu, then paside pangu painge pakamira kamwe kamudhara aka kakabva kanditi enda notarira hari yako. Pandakangonovhura cupboard mukoma, ndakabva ndaona muine mabricks 4 emapounds. Zvivindi zvandakazoita ipapo zvakatondishamisa. It seems as if I am already possessed, because ndakabva ndatongonzi unofanira kutenga huku, kana watenga huku wobva wazoiurayira muno mubedroom mako, ropa racho wobva wariisa muhari umu, kunyange rikaita ropa shomanana it does not even matter, then huku iyi yaunenge wauraya unofanira kuzongoirasa. Saka I then bought a live chicken mukoma. Zuva rekutanga huku iyi ndakaitenga ndikabva ndazoirasa, because ndichisvika kumba I had told my wife to go out with the kids just to have fun, but ndakabva ndasvika vasati vabuda. Saka mukadzi wangu iye manje anofanira kudriva motikari yangu instead of a car. Ndakangoti ndava kuda kusvika padhuze nepamba, then iye akabva ati I hope kuti motikari yenyu haina tsvina because I am going to be using your car. I then stopped mukoma and ndikabva ndangodhampa huku iyoyo, then I then stopped mukoma ndisati ndasvika pamba padhuze nerimwe refuse bin, then ndikabva ndangomonyorora mutsipa wehuku iyaiya ikabva yangofa. Ndikabva ndaikanda mubin iro rainge riri padhuze nepandainge ndakapaka, and I drove back home.
mukoma vakangoti vachingonobuda kudai. Iniwo I then started running around ndichitsvaka live chickens and I got one. I quickly returned back home into my bedroom and I slaughtered that chicken. Dai mukadzi wangu ari munhu wekuti anonyatso kukwenenzvera bedroom yake achitarira, she could have realized kuti on the floor there were actually blood stains because isusu tine wooden tiles. Saka ropa parakadonha rakandinetsa mukoma kuti ndinge ndichiribvisa zvekuti I had to bleach at the area where there were those blood stains. Saka those wooden tiles, you could actually tell kuti there was something that happened there. Some of the blood stains I could not totally remove them, but mudzimai wangu iye hake haana kana chaanomboona. Ndakabva ndasacrifice huku iyaya ndikabva ndangodonhedzera madrops eropa muhari iyoyo. So hari iyi mukoma yava kungoramba ichingondibuditsira mari. Iwo ndo confession yangu iyi mukoma. And I know kuti hama dzangu dzakandirasirira urombo hwabamunini vangu. But what surprises me is that I am not scared about what I am doing. I am actually enjoying this money. Mari iyi inongoti ikanyuka mukomanashi, I feel so much happiness kuti I am making so much money. But I know kuti at the end of the day ropa iri randiri kuramba ndichisacrifice, one day ndichazonzi kurikudiwa munhu, kurikudiwa ropa remunhu, and I don't know what I am going to do when that request will come. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Zvakangoma hazvo vedu we. Hanzi ndakangojumiwa ndikabva ndarasirirwa urombwa hwabamunini vangu. Kana wakamboitiswa zvimwe zvinhu nehama dzako, zvinhu zvekuti hauna kuzvinzwisisa, please come to my inbox and tell me so that vanhu kunze uku vange vachidzidza kuti paya pamunenge makaungana sevanhu veukama, ukaona wava kuiswa pamberi peri, ukaona wava kuiswa kumberi obva watoziva kutoti panapa pane iri kuda kutambika, pane yandiri kuda kutambwa. So please feel free to come to my inbox and tell me your own side of the story.